Wasisoni naro wasisandi sese zarnona Ishani no kumbira kuona Ewagoni zewe zangu watizwe ambuya mimi mandipindire mimi ndinda ndiri number 1 top 10 yese nini ndiri 1 yes zvona ngwachitokuita zvama top 10 tiriwana dike mimi wani mimi mnerushi mnetanga makambosangana maneru iwe mjama iwewe ka ziya zvako zvekubhekina fatso kwa uri kuzvinza usajeri rastonyarare kune channel tinopa pano muri semambo yemi mune kuona kwamakaita mukamutadzi kuona nambuya mapesire kunzwa prize toothpaste rini yes name kasvika kanaka kamwe yakatenderera pano ka aiwa kana nti ngachonaka kazibhoka rubuda mukana waminya name kwash asi matotondikisa kanzwa mati mukana wamangu aiwa ambuya anibova ndakakisa switch aiwa ndidai baba mukana ndijera mchabva pano muchimhanya wangu uri kutochema izvozvo kwabuda perfume yakuseri kuno momuzava ndiwo vatori wabhoko haramu mani momuzi ndimika mari wabhoko haramu nei baba muri kungana ndakukunzwai amudi mimi novhunduka maziya makadya nezuro ka manje munofendesa vanhu panapa imi baba musade kundisunda sikwebelei kumashuroko pana baba ndakana pressure muzvinzo enda musiri mawetere perfume yandiitembe mimi mambuya musade kuti pedzera tisichesi kwenyuma ndikutumba kwenyango ndachikapinda muchira ndichijairi akanyuma this can be tukondipoka namba dzako da kukwidza kandiki sure here ndandikudza ndege yachinonakidza kunge train ndege yacho bhebhi inotomhanya udarika aeroplane sure ndiri shokudza kumbovhizitira kuvhokano ndikanzwa kuti tikunotengeswa chikafu chinonaka iwe ndakati apolo andidhairotire dhiringiri harisi kana kumbuti imvura dzokunyima chaidzo harina kana test budget nge ndianotenga zvakawamufunga hello naimkwasha hello nguva dzinodzingwai hamusozva kuti tiri panguva yekudya matombotarisawo time here musati mauya handiyangoti 11 ko lunch yange yachokwane hamuyi muchitodza time table kuti tishande pano manzwa titori kudya nekusereredza tisati taita nekudya makutotelo iwo kuzotaura nechirungu madii ngoti makadini imambuya asi makarohwa nemurume wenyika nezuva ko iwo unouya uchizotaura zvokurohwa kwamune murume wangu wakutopromota domestic violence pano pabasa kungobvunza wakaguleziye kuti muri muchiki kondambidza marisiti ako kazi nekuta munapfekedza moyenyu bhashi matasisa muita mabhazi angu asi mapedza kudodara anofunga kuti panengwa zvakanaka ura makarongeka chaizvo munoerei chidemo kona iwe zvariri pepa rebhimwe kandiri nherera ndobhadharwa nebhimu wongu tete makapedzisira kurishandisa rini ko bepai gore remasho inzwa gore racho gore remhasho munoreva nende tu iroro gore ramakashandisa mari dzanga dzine hoyo sekononoti hapana kwatisekiriti Ishe ndinokumbira kuona Iye shuma hotishandaiwe usaguma Sozorasika nekuti ndakatozona umwe mwana mbodo achitochema kuti kuchikoro hakusikuendeka nenyama mabheta ari kunetsa iwe wachimboiteiko neyo uruti gogogoro svika pamusheni unoti excuse me ndandichabva kutaura iko kuti iba unongoonazevha rwapindira plazi hatisati takudedza handisi tinotanga takudedza mutemo wepanapa ndizvoka tichingomsevha zvatopera ngomusevha yabuda autobekirako anditoyosona chitupa ubva ndipa marisiti makadii vasukuru uyo muzukuru wangu anonzi goronga akazvarirwa mumba mugore rebva rava mugabe baba vake vainzi Sona uye vainzi ndevekwenyikoko Harare kunonjanja vakanga vauya kuzoona mupostori kumaware saka hatina kukwanisa vakashanya vakadzoka mupeiwo chitupa betonaka ndiro rakapenga
wakakwana torichengetedza ratoporisa ravhutwa natizi pahwedza iwe wakakwana mese nambi yako ambuya vakatonyatonyora nepeni yanga iri mupiro chaivo kana zviya zita rako watononzani boro udhongo kana kuti bosi boro ndoasoresa chituba vavavo vakapenga iye usatamene pfungwa dzedu mazita vaipa ukuzvinzwa usatamene pfungwa dzedu ndinokudedzera security ndizvoka vangoti chitupa chete daunopiwa huku wecovid nasabhuku saka zvekusekamisa zvamakutaureza vanga vasina kundiudza anokwana nambouudza wanzwaka iwe sanipedzere ena unoudza ambuya vako vatanga kutoresa bheti ichi hachishandi pano pazvitupa izvi unotofanira watanga waona bheti first wozouya kuno kuzvitupa wazvinzwa asi handimaverenga tsamba yacho here iwe tsamba yambuya vako hainobva kuna purezidendi nyange kuna purezidendi hatikupi chitupa usina bheti unotanga nebheti certificate then wozoita chitupa wanzwa tibuda titori nevanhu vatori kuda kupinda vanototipa madhira ari nane vanotoita kuti tikwanise unoisa chikafu patebhombo ndakuudza kuti hadaukwana mheko dzega dzega ndanobva umazeva zvakavavambikani nanozigoroka bosgoro kudara dzichipoza yamwa ona here chirongwa chevakadzi chawako mazuva ano ichi vananonakudza apa paive kusina basa sonekuvarova madziro kudai sonai asingasvike handivoni musandinetse kwemindimananiko isina kuenda kulanchireve tatizita handivoni musandinetse tazvoona uoni tiri kuda zita rako sore zvendiblazi handione musandinetse blazi mamuri kuti blazi ndiani mazvizwa ndanovoisi remunhurume pano handivoni unoyakwana panotibvunza mazita edu kuti isusu tisanani pabasa pedu wabva kunochiri kubva kuzoshandisa chikuru hanzi ndimananiko imi bambo mikambi munoziva zvekunyimisa chitupa izvozvo munozviziva handivoni blazi mukoma akaiti mawingei ndouya chitupa chitupa munhu asina zita ndosaka tiri kukubvunza ikazita renyu kuti ndimani handivoni musandinetse security izvi zvakadai ndazvibire titori nezviito zvakawanda kutoona zviriwafacebook uri imbodhila nemunhu uyauya security pabasa peda patinakwenda kubasa otibvunza mazita edu inzwe zvaanokupindurai mukamubvunza ipapapo imbodhilai naye young man chii chikunetsa handivoni musandinetse ladies inyaya handikwanisa hapedzera mene munhu yenyu daiwe chinyatsotaura zita rako zvakanaka uda kuti ndichemere kuti unonzani zita rako handivoni musandinetse iwe mbotauro naiwe totaura naye kuti anoda fly kick yekwavhandemuya ndozvaanoda kuti anoda kumborohwa ndizvemiyedzonguuya kudakundakaberekwa nevabereki vangu vakandipa zita ndakazvarwa ndisingaoni saka vakandipa zita rekuti handivoni seneme yangu sandinetse makazvarwa gore ripi ngatimubatsire ndo vanhu vari kunzi vabatsirwe ivava vanhu vanonga vane ukadai vanyatsauexplaina tingadaita sokubatsira kudhara nekutokutsvinyira kwataita tisina kumbokutsvinyira waona sori zvako hangatsi saka wakazvarwa date of handizive ndakangana utsegeba pano saka tinokubatsira sei usingazivi date of birth tototimba kokuzonyarira kudara nzi every lunch guys hai nina lunch sezvamukutona tikutodya kudai andesi matida kutengera chikeni amai handizi kudesa zvangu kwa perfume yamaplay inonzi no it's not applying but it's wearing imba saka tingakubatsirene tipei marisiti
Yes. Koza matibhadhara yakawanda. Yeah, the chances. Kumushandeko? Kumondoro. Okay. Saka tipiwo mafingerprints. Yes. Koza ari mapedza kunyanda hembe naisisi. Asingapedza washeni. Kweko kunoza kwacho. Chii chinemeni? Ndo mafingerprints achiranda piwa pageti. Hey! Munogara kugeto kana kuti munogara kusababu? Woka muchitunguza maini. Aya mapegs ekuyanika. Isi kuda mafingerprints anoita kuti muwane chitungu. Mazvinzwa? Anyways, mokwanisa kundisainirawo here apa. Rukuru rwangu binga vaitanga isu rakakurwadza. Taurise meni nasungu. Kuti rukuru rwangu binga. Rukuru muri kutogona kunyora here kana kuti hamugone kunyora? Yes. Makaita uko. Kuchena kwamakaita sisi nehandbag yaminayo. Moti hamugone kunyora. Ndosaka zvinzi kukura kwemovha handisi kukura kwemambai. Saka munhu ungatoya uchisileya uchitozvida futi pabasa pedu haugone kunyora kwacho. Ha? Dziresika pane mukomana wandafana namba dzangu. Kopama muchiti wearing, applying perfume muchiti correct. Izvo tachitofunga kuti munoziva zvamuri kuita. Ha? Endai kuchikoro mudzidza apa. Kana nekuuya kwaMudzviti kwacho hamugone kunyora signature. Saka munochikubatsiri. Iko kutozoroka zvakadaro. Basi fair. Next. Right. Oi mapex enyaya. Next ngawe. Zvakawanda kanhaiwa indira kuti Yo, wagwan me sisters. Wagwan over this. Wagwan. How them thing me sisters? tokubatsirei. Me are here for my identity card, you see? Identity card. Yes, me sister. Me are here for my identity card. Makarisiya pano. No, me are here for it, me sister. Me not have time to wait here. Taure zvatonzwisisa mukuru. Hey! Tuwane kubatsirana. Zvinomukatanga muri kudhimanda mauya paofisi pedu kutonge muri mwana wemugovernment. Hamunoti munoda kuti zvinyatsofamba sei. Mirai. Nyangara dzenyu idzi hadzitobvumidzwi kana padhore panapa. Handiti munobuda sei pakamera kana muri kuda kutora chitupa chacho. Hamuna kana madhokumenti, hamuna kana chii. Mangomuka ndofuka mangomuka muchiti muda kuuya kwaMudzviti. Marasta. Mite musha imi kwacho. Nai. Hey, me sister. You better remember my five-star Rasta man. Me not have time to play with you. Aiwa Rasta, tese titori naro Rasta rati mukuruona. Renyu rakagonyuka erika. Imbodzokere munosunga Rasta. Hey, this is a Rasta man thing. It's a bad man thing. Ndinoshoresa Rasta. Isati tombokuvhiringidze kana muri kuganja kwenyuko. Isu imi mauya kwedu kuofisi ka tisiyei takadaro. Yes, the reason why I'm here, me want me identity card, you see? Mapana identity card the reason why I'm here. You want to me to chaiwoyo. Bombo clot. This place is full of blood clots. It's blood clots. Bombo clots. Bombo your brother. And you too. Akawasina kugeza vadugeza ufuna. Yeva igogo. Murisei vanangu. Vana venyu? Wamuri kuti mwana wenyu ipapo ndiani? Vana vani? Please subscribe to our YouTube channel. Huh? Varora vani? Samutaona isusu tinotokodzera kukudza breed rekumba kwenyu. Ndotoda varora vanenge sei. Hey! Gogoka. Fambirei chimwe chete seambulenzi. Tinokubatsirei nei? Ndoda chitupa. Chitupa? Zera renyambuya muda chitupa. Hey, chitupa negogo. Asi muda kutoresa death certificate renyu? Muchato mwanangu. Muchato ndiani pano? Muchato sekuru wano vakati vanoda zvinhu zviri things waibata. Komuna zvamunotaura chirungu. Saka zita renyu munonzani naigogo? Mbiya Titi. Mbiya Titi? Naigogo. Samunoti pachitupa paisi pezuzi zita rekuti Mbiya Titi? Maichoka. Ambuya pari kuda zita renyu nekuberekwa. Makuda kutora seneme yekumwe munhu musati matombochata kuti iswe pachitupa. Tikuda rinoenda pakombiyuta gogo zita renyu. Wainditi Katarina. Catherine.
mwana wangu wabvanyasorodza chaita zvamunoita. Ndosakana nezvakawanda pano vedu. Ambuya musisiriyasi. Saka makaberekwa gore ripi gogo? Gore rakatenga sinitsupi yeblack. Shem. Akambopotsa ndimhoresa zvikazoramba zvasingadai nekurimai president. Neambuya tingaziva kuti Smith akatenga suti yeblack ine. Akatenga masuti negogo. Nguva yaSmith maitoda kutororwa napresident chai. Ndochembere dzinoda zvinhu. Zvinogogo kumafingerprints acho. Mafingerprints ane panze apo vanditi havana ndikavati vanditorere mune saka vabva vandidzingira panze. Ambuya kanzvenonzi miyedzo chaiyo chaiyo. Yamatigira akagogo. Kogore makasvara goreri? Iwe ambuya vakawana kurongeka. Nyarai 17 November 2017 pakatona chikomo. Saka gogo pana pamatoona sepadocumentary office inotorememba kuti gore rakazodai rakadai. Hausi miyedzo iwoyo gogo. Tingazive kuti kana kuti ni comrade vapi wakadonedza dei. Chitundumuse vandina state wangu ndovaiva nacho. Chitundumuse chacho izvi neambuya chamuri kutaura. Ndononzi miyedzo chaiwo. Gogo haikone kuti tsvaga tiri pano pabasa. Mozofamba muchauratano kwaMudzviti havazive basa ravo. Imi michidzokere kumba monotora titi wacho ouyawo kugadzirisirai. Ndosaka chinzi fambai nevazukuru. Ndochembere tisingadeka vazukuru. Iwe kuda kutinetsa. Uzotaura kuti hanzi tiri hafu isusu hamuna kubatsirwa. Nei. Next mumwe ngaauye zvake. Toda kana diki vakarongeka imi. Kombaira sechitupa muhondo kuti zvipinze.